Oh, saka chichaupa zvivindi zvekuramba uchiita zvinhu zvakadai izvo? Ah, inyaya yekuti ndandisingabatwi ende ndaitoita zvinhu zvangu ndainyatsoona kuti haapa handikwanise kubatwa zvandiri kuita. Now zvawabatwa uri kuti chii? Ah, ndakutokumbira kuti ndibatsirwewo nezvenyuchi idzi handisi kutoziva. Ah. Wo saka alright. Eh, uchaita sei eh, nekuti izvezvi wani dambudziko ka saka uchaita sei kuti ini handitokwanise handikwanise kutoziva kuti nditi ndichaita sei ndosaka ndatozosvika nekuti chero kuti nditi ndiende ndoenda kupi kana kuchinzi kuripa ndoripa hangu ndibatse zvinhu ndaitora ndaitoendesa mufakosi ndine vanhu vanga ndana vandanda Aya. Alright. Ah, vepano vacho unovaziva? Ava macho handinyatswaziva. Wokureva kuti waitotaimira uchiona kuti izvezvi zvinenge zvakuita izvezvi zvinenge zvada. Ehe, handaitosema ndandandi semunhu anga ane time ndichiuya. E, makadii makadii mhuri yeZimbabwe nhasi e, tiri kuChitungwiza panonzi paZengeza 4 pagomba e, pane chiitiko chinotyisa e, chaitika ipapo e, tati tisvike tinyatsonzwisisa kuti chii chikutora nzvimbo e, ndezvipi zviri kuitika e, tikuona mukomana akamomoterwa nenyuchi e, zvinove zvinhu zvekutotishamisa hatisati tamboona zvinhu zvakadai so e, hameno e, tingade kuziva shamwari chii chai chii chikuitika Ah, ini ndaita basa rekuba. Ndauya pano pagaraji ndichiba. Handimukona ndandaya ndichiba. Ndatova netime ndichiuya. But handisi kuziva nhasi ndangoti ndichibata ndichiba ndichida kubuda muno. Ndazongoona ndakutanga kubuda nyuchi ndangotanga kunzwa kunge ndikurumwa. Saka pandada kutanga kufamba nditi handimukona ndazogara panapa. Ndabva kundichirega ndichifambe ah ndaona nyuchi dziya dzawanda handimukona. Alright. Eh, dzakachibuda pai nyuchi dzauti watanga kuchibuda nyuchi? Ndakuona nyuchi dzatanga kubuda dzitange dzikubuda neapa pasi nhengo yesikarudzi handimukona ndokwa dzakawanda. Ndokwa dzatanga kubuda dzichibva dzabva dzangotanga kukwira nemiro kusvika miro wese watozara. Alright, wane nguva yakaita sei uchiba pana? Ah, ndaneta kubva last year ndakatanga last year muna May. Muna May. Alright, alright. Saka zvinhu zvatiri kuona ndozvawaba here kana kuti? Ya ndozvanga ndabvisa ndakatomboba bhatiri, amabhatiri ndaiba. Asi izvi ndozvandanga ndatora pari nhasi. Alright, saka papa wakuita sei since wasangana nezvinhu zvakadai so? Ah, ndatambudzika, ndatambudzika. Apa zvinoitika ndezvekuti ndiri kuona dzichindiruma fanda nhengo yesikarudzi handichatokwanisa. Dziri kuita dzichindiruma, dziri kundikwadza. Handi muri kuona saka ndakuda kuti kana ndichikwanisa kuti ndibatsire nditaura chokwadi. Alright. Eh, saka apa unobatsirika sei manje? Ndozvatada kunzwisisa kuti wo wakuita sei? Uda kusheedza mapurisa, uda kudii, uda kuita sei? Haa panguva ino ndachikwanisa kana achikwanisa kuti totaurirana nehama dzangu dzouya nekuti tine mombe dzanga nditori nadzo ndatora dziri kumusha saka ndinogona kutaura ndofonera kana mofonera nekuti havana rutoziva kuti ndo zvandasangana nazvo paveukama kuti ndikwanise kubatsira zvese zvavakungoda zvinongokwanisa kuti ndibatsirike chete ndakutongoda ndakutongoda ndikwanise kuita kuti ndibatsirike. Asi hausi kuona here kuti dambudziko rawagadzirira vamwe ukama? Ah, ndane kakawanda ndandatwa Ah, ndokumbira kubatsirwa ndotowatora zvinhu zvakawanda sei panapa iwewe? Ah, ndaitotora kunyanya mabhatiri mabhatiri ndaiba ndaigurukuramakobheki angu waitoese makobheki handikona makobheki esanga ndatora ndoandandatora ndoizvo zvimwe zvawakatora futi zviri kupi udzore zvinhu zvawakatora panapa iwewe? Marimu emotikari andaisi ari kupi marimu emotikari iwayo? Marimu emotikari mamwe acho ndakatengesa saka ndokwanisa kuteedza because ndandatova nemabhaya angu anga ndinokwanisa here kuenda kune vanhu vese wewe wakatengesera zvinhu zvavo ndakashaya zvinhu zvangu zvakawanda panapa ndinokwanisa kuti tiende mundisunungurewo ndinokumbirawo ndokwanisa kuti eh, panguva ino handichakwanisa kuti ndinokumbirawo nekuti ndini ndaane dambudziko ende ndasingazofungira kuti zvakadai zvinoitika taingodziona senyaya dzinongoitika ini kwandakatoenda shamwari niye yekubirwa panapa ndichikubvunzai panapa vakomana imimi ndiani ari kutora zvinhu zvangu pano muchiita nharo muchiramba eh, ini ndiri kuda zvinhu zvangu wakadzorera zvinhu zvangu iwewe tinowirirana pano unosunungurwa kwandakaenda unogadziriswa asi tange madzorera zvinhu zvangu zvakakwana hausi wega une chikwata chako iwewe ha ichokwadi ichocho ndine vanhu vanga ndichiita navo asi zvinhu ndinodzore ndinoenda nemi ndichikuratidza unodzorere zvinhu zvangu zvinhu zvangu zviri kupi ndozvandiri kuda ndikuda simbi dzangu panapa ehe pane dzimwe dzandaendesa ndakashaya matai angu panapa ndosvika 7 matai ndaendesa kumufakosi kune munhu ariko. Ndiri kumada mataiwayo. Eh, tinoenda kumfakosi ndinokumbira mundisunungure ndanzwa ndanzwa Ndanga tisingakubvunze here zuva nezuva vakomana imi ari kutora masimba angu panapa ndiani? Maibvunza tairamba zvedu but inini ndini. Saka panhasi manje uri papi? Ah, nezvazoitika izvi ndokumbira kuti ah, ndanzwa ndanzwa ndanzwa. Ndofunga makatarisa ah, handisi kutonzwa zvakanaka. Ye. Usunga umire Tony. Ngosumuka Tony. Sumuka Tony. Handi kana ukarumwa una basa. Zorere zvinhu zvangu zvawakatora shamwari ndokuti towirirana. Ndira zvakanaka. Unofanira kutodzosera zvinhu izvozvo zvakakwana. Zvawakatora panapa iwewe. Ndanzwa ndinodzosa ndinodzosa. Aiwa, mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzwira e, chitaurirwa imwe mwambari dzekumusana e, ndochiitiko chatanga tinacho muzuva ranhasi e, chinotyisa zvikuru. Ngatisangane musvika muzvinotera. Dzakatanga rini kunyisa idzi? Ah, kwanga wakuedza. Kwakuedza. Kwe unobirirwa. Obo. Tatenda. Zviri kunzi munhu uyu ari kufanira kuenda kudare kwasekuru. Akadai. Pana kana problem ane naye. Hatodi Motokari yako iyi, Tatenda. Musatende neyako iyi. Tane kwa munhu, tomuziva here munhu?